Kamsuri changani. Kamsuri changani. Inozi, aisa inozi baga. Awo yangu ilipano. Ndio nditaure. Nawo yangu nditaure. Nekuti ndichasimuza mwana andierengere bhuku rangu nenhaurwa nedambudziko iro ndikusangana naro mumusha. Nhaurwa yangu kuchangamire ndeyekuti ini ndine dambudziko ndikusangana naro mumusha, saka ndine bhuku randakanyora semhuri kuti ndisimudze mwana awerenge bhuku redu. Problem yedu ndeyekuti tine matambudziko ekufirwa mukati memusha, kurwarirwa, vana kusagara zvakanaka. Saka semhuri takati regai tidii timbopindawo musango tidii titsvage zvinotibatsira. Tatsvaga zvinotibatsira takazoita mumwe munin'ina akaramba kudii kupinda mudariro mune vamwe kuti tidii tigadzirise matambudziko ari kutinesa mumusha. Aripo. Ini ndoziricha zviri mukangano. Ini ndandisi kuramba kubatana navamwe asi ndiri muparidzi wevhangeri. Ndinoenda kuchechi. Saka nhauwa yavo havasi kubudisa pachena, handisi kuiziva kuti ngechi. Kana kuri kubudisa kuti handisi kubatana nevamwe, pane pfuti yotakatiri kugara naye mumusha yababa yakasiyiwa yenhapwa. Handiono kuti ndiyo here nyaya yacho. Ndiyo ndakataura kuti kana mwakuda kutsvaka izvo inini handidini, handipo. Saka sei usiku wasimuka socheka futi nhapwa? Because futi rechiwana. Futi ndoyechiwana. Futi yakati futi is baba. Gidi. Ipati yetsvimbo dzemisha. Pane paine gidi nepfumo neuta nemusewe negano. Ndiyo seti yemusha. Saka you cannot separate izvi kubva pagidi. Saka iwe kana uchiti hausi kuzwa nezvegidi, iwe wakatichengeta gidi, mamuri kutichengeterei? gidi ngera baba. Ngera baba. Saka iwe chiri kunetsa kana ruzi gidi rinoonekwa kuti rakachena rega kuti rakasviba. Where is your problem? Gidi rakazi rakachena. Wakazwa sei iwe? Takatobudisa semhuri tikagara naro kuti vese kana paine uri kurida ngaatore wese wakaramba. Nyaya isi yekuti hamuna kutora ndiani? Nyaya yekuti kuti vanhu kungana kwakaita ka ndikuratidza kuti pane zvavari kunzwa, pane zvineswa zviriko, asi zvineswa izvi zviri associated negidi. Kana kuti kana risiri gidi, kana paine zvimwe ndokuruzi nemhuri ngatizwe tese tigadzirise tese. Ini ndikuvatendera kuti ngavane bhaweni handeti pandiri muparidzi wevhangeri. No, hatisi kuti mumanikidza. Asi nyaya inenge iri kuti iwe uri muparidzi wevhangeri, handisi, there is freedom of worship. You have got your rights to anything that you want. And asi chiripo ndechekuti kana chiri chemhuri manje chikaenda uku chikanobata iwewe tozodini? Ndakwataura kuti kana muchabata inini uyai mwakasununguka tinoenda. Tozozwa tese pamwe chete. Kana mwabata inini tinoenda. No, it's okay. Hapana sakashata. Right. Saka muruti yofunza moko. Musore chengamini. Fortunate mukangano. Takatofamba katatu baba vachibatwa. Fortunate mukangano. Takatofamba katatu nevabatsiri baba vachibatwa. Wakatombotorwa gidi iroro nehari yanga ine mapikicha emazita evanhu zvikatombobvutswa. Saka mubatsiri akati ndakuda kuchenda kumba kwake kune zvimwe zviriyo. Ndokwauri ndakutsikira kumba kwavo. Asi ndinoshamisika kuti nhasi vari kuti handisi kuiziva nyaya yacho. Kumba kwangu wakauya hongu. Kumba kwangu wakauya. Wakatosika inini ndisipo. Ndandiri kurufunda akazotedzera zvekutofonera kuti kuna vanhu vari kubuda uyadini uya kuno. Ndikasvika varipo pamba pangu. Ndikati ko murudei. Webva tapinda mumba. Ndikati ko murudei. Ndikati no hamuine vanhu papanapa. Pamba pangu inini ndisikadini. Nenganga nevaprofita panapa inini ndisikadini. Ndisikazvizivi. Ndini ndine dhiraiti yechi
yepanapa. Imini chomuri kuda ngechekuti pfuti ndakabudisa tikaipangidza mukadaidza matimati na nhengi wakaipisa pfuti iyoyo. Saka chomuchada futi kwandiri chini. Kuti maipisire pfuti yekusha. Bvunzai. Wabvunze kuti wakaipisirei? Akapisa pfuti ndiani? Pamusoro chakamira mubatsiri akanga atsvagwa patoitika rufu nekunhau yekuti yanga yazwa ichibatwa nguva zhinji chizi ndo iri kupedza vanhu yakanotorwa kumba kwavo. Mumisha umu musaite maproblem. Murumba. Musatsvage chinhu ba. Tsvagai dambudziko. Akamurumba. Futi ine dambudziko rei. Kana yanzi iri ndiyo iri kupedza vanhu. Inogadzirwa kuti isapedze vanhu. Ndo zvamaifana kuita. Nzvimbo yaifana kucheneswa. Takatoenda kumaprofiti kairi kese futi ikachena. Ndiri kudaunzi padaunzi apo tikazodaidzwa futi namukoma wangu ndikana namukoro wake ikacheneswa futi. Wakatotora mabuya matimati na muyambo wakapisa futi iyoyo. Ndikati nini hamutori vaprofiti handina kuramba nefuti ndakabudisa chebhuri kuti futi iri panapa yakasiwa yenyu yebabange nhaka but yaisara nana mukoma kuzosvikira mainini wangu ichengeta mukadzi wababa wakashaya. Ndikaenda kuna mukoma gwara ndikati mukoma futi yakusara yakudini yakora zvazino munin'ina wangu ndiri kurwara chitora futi ndidini uchengete kana wachengeta kana ndaita right ndiri kuya ndodini ndotora futi iyo ndodini ndochengeta. Saka nawo yafuti ndoti pandoitika rufopesi zikati futi pandoitika rufopesi zikati futi apa takaenda kudowns yakazi futi yakadini yakachena tikazobuda futi nemukoma wangu tikazi futi yakachena but apo wakapisa futi vanhu vari kundofa siku wangu ndikati alright futi izvo yakatsva vanhu vakufa futi sei. Pamusoro changamiri zvinoitwa David Muganga wandiri muzukuru wavo ndinofunga kuti musi wa4 July gore rapera pakaitika nhamo iyoyo ndini ndakaenda semuzukuru navaprofita ivayo kumba kwasekuru avo vakatipa makii tikaenda kune rumu yanga isikakizwa zimimi mazukuru nomwari mamutare tikaenda kutora gidi tikasvika mumba masekuru muine magate arimo ane mazita nemafoto ewanhu tikamatora isu inini panapa tadaro takauya nazvo muprofita vachibva vatibatwa ivavo zvazi mune imwe pfuti yenyu imimi vakati hongu yavo yeshiri vazi ngeyeshiri vazi pfuti iyo yaisina uchachenaba pfuti iyo yangaende kuotorwa vakaenda neusiku kuotora mumayadhi madhisi memeo ndimo wakugara sekura zvadaro pfuti iyoyo maprofita zvakazi toenda kodini kopisa tochitsvaga vamwe vakapisa vakabva vati asi pane zvinhu patisingachakuririba ndipo tava vachitsvaga vamwe vari vakatibatsira takuchiti ivo wauchingochibatwa ivava vasekuru avo chiuyai kune vamwe mhuri yese yamuri kuona yashupika uyai mune vamwe vandimuparidzi wevhangeri wachibatwa pese patiri kufamba vari kuramba rwazi inini ndinosungwa namambo makoni ndiye achagondipa munhu muprofita kana n'anga yekuti indivhenenge kuti ndakachena kwete wenyuba saka makazoona tauya kuno wakatongobatwa machira akabatwa muparidzi wevhangeri endi why makoni handisiuziunoiyo mamutasa kani mambo mutasa sori babo ndajara kuchimbike kwandiri right zvazi mutasa ndiye anondisunga nawo ndiunyepere vanhu vekwamugangano zvazi ndiye anondisunga noti imimi ndiye achandipa n'anga kana muprofita noti imimi zvauri kutaura inhema ende vakatobhesha kuti izvozvi ndichatoti urayei sekuru wangu ari apa Zvakapera. Alright. Saka chasara chino. Vanhu chasara kupedzisa kuti nekuti mafambiro takaita isisu takafamba akamutoona mwatomira neyakutotora mukasa mwatenga mulenga uyo muri muona heti yebleki uyona panaona nesukwa muri kuona ere wanhu rutoya ndotozwa report tichiitika panzira imwe matoendawo ipapangu nacheneswa matocheneswa ipapangu zvinonaka amba hedu kusanjera uya tizenyako bvaenda kubatsirana